what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yewondo alwaka imanya dakabatesa Zimbabwe taigara mumako yewondo alwaka imanya dakabatesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo alwaka imanya dakabatesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Tiri kuzumba uko kwatiri kutaura nevakwegura vana mujibha vana chimbwido vachisiyawo nhoroondo yebasa guru ravakaita munguva yehondo yechimurenga. Chirongwa chatiri kukupai kubva kunzvimbo dzakasiyana-siyana uko tiri kufamba tichisangana nevakabata basa guru mukuti nyika ino iwane rusununguko. Nekudaro munogona kunge muri kunzvimbowo dzakasiyana-siyana mine shuvi rekuti neniwo ndine zvandakaona, ndine zvandakaita, zvandinofungawo kuti mhuri yeZimbabwe inofanira kudzidza zviviri kana kubva ipapo. Tibatei tinouya ikoko. Chirongwa chinonzi The Forgotten Veterans. Nhasi tiri kupi? Tiri kuzumba uko kwatatera sekuru kanosvava, nekuti takanzwa mbiri yavo yekuti ndiro jinda rekutanga rakatanga kusangana nemagandanga rakazokoka nekushedza vamwe. Toda kunzwa kuti chiitiko ichocho kubva pekutanga chii chakaitika. Asi tisati tadzika nenhoroondo iyoyo, regai timboziva kuti upenyu hwasekuru chizvarwa chekupi. Sekuru kanosvava, makadizve? Aiwa, tiripo isu kuri sei kuno kuzumba. Aiwa, kuzumba tiswa chimuno. Murimo? Muri chizvarwa chemuno? Chizvarwa chemuno. Makazvarirwa papi sekuru? Akazvarirwa muno. Ndikukurira muno? Ndikurira muno. Ndikuvaka muno? Handitika? Sure. Sekuru, panguva tichidzokera kuma-19 tongoti 60s uku nekuma-70s, nyaya dzezvematongerwo enyika tisati tapinda muhondo yechimurenga dzakanga dzakamira sei kunzvimbo ino? Tingati ipapo munomu ini ndaimbowa mupurisa wevillage. Alright. Wokudaidzira kana kudare zva kuti kudare kusvikira tasvikira mune izvi zvamangutaura izvi tisingaziwo upenyu hwekutoti ndo zvichazoitika. Kwakauya magandanga taiziva izvo kuti magandanga, kwauya magandanga vanoti magandanga nesu tainge tichitotya kuti gandanga. Right, taibapo maonero atikaita amukuti kutaura zvoshuwa kana pakuya kwava kwakaita tichiona isusu vakanga vasingambideba kuti watozikanwa zvaipinge zvingaiteba izvo zvaidaba kuti utaura kuti ndaona chakati arati zvizobva ipapo pakauya takunzi mese unoda kuti mupinde mukipi. Taimbofunga kuti unenge kuti pamwe kundotaura here, asi takaona zvoshuwa takuti zvisina hai tikapindiwa kukipi uko. Izvi tichiti manje pamataura paipo patati magandanga paya wakanga wanga wambozvitaura izvozvo kuti kana mapinda munonzi mukipi
Musarambe makaramba mufana kurowa. Pindai asipindai mchiziva. Handiti tisatenda kukipi sekuru Kanosvava. Kuti tidzokera kumashure. Right. Ndanzwa muchiti makanga muri mupurisa Kudaidzira dare. Makasarudzwa sei kuti muve mupurisa anodaidzira dare ende muchishanda pasi pamambo ani? Aiwa zvaiva zvo village kaizvi. Okay. Taiva mu village. Ndikuti vanhu vanochido chekuti nhengi ndiye angati zvakati muri mukati mu village. Yazvirambike kamo. Mukati muzhinji kuti ungati manje inayo. Ndazvakanga zviri kufamba uno size. Okay. Zvaifamba uno size. Panguva iyoyo aiwaka yakanga ichiri nguva yaifambirana nezvo. Muchiri mukomana akagwinya. Panguva iyoyo zvaifambiranawo. Handiti. So ndira kunzwa zuva ndoziva kuti nyaya dzemagandanga maigona kunge muchingonzwa dziri nyaya. Zuva ramakaita pachirungu yandikati face to face kana kuti pamakatanga kutaura negandanga sematauriro atiri kuita pazuva ranhasi. Musiwe kana muchirangarira vakauya nekupi vakatanga kuti chii? Zvazvikaita ndaiva nomunun'una wangu ini anoteera inini. Saka paakanga akagara inge ndiri mukati iye anga akagarira kukona uko kubani kuti akaenda kwabazi ndokwawakatangira kusvika kwakanga kuri kukaita kukona munomujeka mugomo. Saka naiye akambotosvikawo kuti vanhu vandisvikira ava zvakamira kuita sei wachitaura nezvavaitsanangura zvacho ndo paruzivo patakazviva kuti vanonzi magandanga ndozvavari kuda ndokwatakawaonera ndokwatanga ndomumaonera kuti asi waitsanangura kuti isisi tauya zvatiri kuda manje ngatide mutengesi ende tatoya tauya chose tikuda nyika yedu ivhu redu ndoratiri kuda. Takandonzana andoti chawaona nevehombireba unobva waenda. Shuwa pakambotidhunzeika nguva hapana unotaurira kuti ndamuona. Nanga zvisingakwane bari. Zvakambotidhunzeika kanguva mbichana. Muzvicho kunenge usati wambonanisa kuzviamba kuti kuri kutaitika zvaakuitika. Right. Pawakazodzokerera futi pochipiri ndo pakazoita kuyeuka manje wazhinji kuona kuti pauya vanhu asi vanonzi magandanga zvinhu zviri kuitika izvi yazvo. Wakanga wasingadi baunzwa kuti mationa waidaba izvo. Nokufamba kwenguva wachiita bhesi rataiti bhesi pawaiti kana mauya mesi munoenda pataiti bhesi ari manheru aikona masikati anenge amanheru. Right. Wachitsanangudza nezvatiri kutaura izvi kuti right uda nyika yedu ende hatidi mutengesi hatidi kuti munhu anotaura kuti mationa hatidi baizvo. Ndopakazopepuka manje zvichiona kuti ndokuti tizive kuti shuwa pauya magandanga ari kuda nyika. Saka pavaisvika vaisvikira kwasabhuku. Vaisvikira kwasabhuku. Aiwa vaisvikira pasabhuku zvakazvatowa zvato zvazvomusure iwe masvikira ndiyo ringe utomhanya kuti pasvika zvakadai pakanga pasina manguva ekuti twatoti pasabhuku. Aiwa pawasvika ipapo iwe ndiwo toona zvokuita kuti pauya zvakamira zvakadai zvotofamba. Saka vasvika kwamuri muchitaura navo vakatanga kutumai basa rekuita sei? Iwo magandanga paakasvika kwamuri achitaura nemi basa raakati toda kuti undiitire nderekuita sei? Aiwa wakadii munoona zvatiri tiri kufamba zvokudya hatina kana bhutsu hatina tiri vanondofamba musango. Right. Izvo zvitani uzhinji manje handitika
newewe sabu hautozviziva ndinovamirirazo. Patinenge tasvika tinenge tichida kudya ndokuti tiite pawa. Ndekuti takashaya kudya pawa hatinaba, asi tikadya tinogona kuita pawa. Panenge pachitodiwa chikafu zvokuti tichibva mumamusha kana takaenda kubhesi randataura riya, unotoenda wakawigiribva tiupfu wokuitira kuzobika sadza mukapepa kana mufono rokuitira kuzobika uko zvawabikira. Kana wanga wasina zvana bhusi nozidii wanenge wachitaura hatisina vabereki zvakati asi havaimanikidza inini nega ndimaizviona kuti shuwa ndozviripo. Wandowabikira zvokudya nokudii zvese right woendawo. Hande upenyu hwemukipi wakanga wakamira sei? Upenyu hwemukipi iya isisu wamwe vanhu vakanga vakuziva kuti matororoka atangira nokubhuura kati. Isi tichiti takanga tataurirwa futi kuti munoziva kana makienda ndimi mukipi bhuku iro rine musabvumira kuenda the first kugedhi kwekutanga kana pakati, endai kugombo kwokupedzisira kukipi kwokupedzisa. Ndivo vakanga vanga vakutsanangura izvavo kuti endai kugombo. Nokuda kweivo vakanga vakuziva kuti imimi ndimi mamunatsa kuziva zvazviri kuti kana dai pano chikafu kana kuti izvezvi pakatsariwa uchifana-fana waimboti kana mukaenda kukipi uchifana wamunogona kusara wanawo. Zvoshuwa tiri mukipi takenge tanzi bhuku rero wakadzinga ndimi munofanira kuita number 1. Pakangoramba vachindodai kusvikira chichitera manzi shuwa takazoenda isusu kwokupedzisira. Kipi yedu yedu yakazoenda kwokupedzisira. Tava mukipi kana takabuda kuenda kumwinda hazvaita about kusvika 5 kana kuti uri kunze zvaitaba unotenge wamwaya wakaoniwa wakunze unobva wanzi hena zvangoenda nokuitira matoro unoona chandondo zvakanazotamba tikutaurawo rese ndinotoona majaka ndinotoona zibundo izvi rokuwanikidzwa naizvozvo zvamundoti kutaurazo unotoona chandondo tamukipi for sure. Kipi yedu izvizvi takazoenda dzirasi kwokupedzisira kuno. Chikonzero chii chokuti unoziva taibika sadza murimo muka maibhomiwa aba, asi kune wakanga wakuziva mafambiro nemaitiro handidika unototi kana wanga wabika kana kasunga mujira chaunogona kusunga zvakakwana unondotekera urutekera ukanda kunze utara kunze kukanda zvinonzi kukanda zviizvi. Iwe wakanga wakuziva uchifana manje kusiri kuti iwe chaiwo pakanga pane wafana wakanga wakutera wachiziva chii zvinoitika unonga zvekudya ziya uchienda zvainge zvisingazive noruzhinji asi pano wakanga wachiita zviziva izvozvo. Tamukipi zvokuti wakaoniwa uri kunze baba nemagarifozi ikona but tisati tapinda mukipi macho iwo wati kuti pagadanga vakanga vazoripedzisira wakuti aiwa hataura henyu kuti amboita waonawo ende zvoshuwa tindozvitikeiti kuguma totoita wakaoniwa nemugadhifozi wakakubata waiti unabhonerawo gandanga ndikuti mugadhifozi yeke panenge pano murungu anenge aripo unabhonerawo gandanga manje yange yatosvika nguva yekuti shuwa ndaona
pakadai ya ulaji kadaro aurowe wapona ipa aikona hiyo katendana ndauno wasingaiti ya tikatoguma takuti hata waona fushu na hiyo kengo auto titaulai nichaona ndikuti mliruke ya zvikataka zvopinda mukipi nekuti zvese zvikanga haiwa zvikanga zvakutozikana kuti une maganda kawari kuti maganda ndanzwa muchiti makarohwa nemagadfosi munotone bundu apa chii chakaitika musi uyoyo inini wacho ndii ndakanonoka nonyaya kuda kutsvaka chikafu saka wamwe wese wakanga wazira kukipi uko inini ndanonoka manje ndakatora ndero dzekuti ndingaite sei kukipa ndichaenda apa right kunze zvakadai ndoita sei ndopandakanga ndaenda ndakati arya ndiende kumba kwangu kudongo ndokwandakasvanidzwa nemagadfosi manje ndova ndakarohwa chakaponesa ndimwari chete kana achada ndinatobundana nazvo ndireva paizvo vairova nei nabhuti baba robhuti svikira ndakadhundurisira kukaziwa kuenda kukipi svikashuwa takapinda muwaya abyangu ndarohwa so hapana zvekuziita ya andakarohwa aikona zvekuti baiwa makanga matone mhuri here muchigara mukipi ininika ndakanga ndano mhuri amshuwa ndakanga ndano ana anofanira kuita 5 ya ndakanga amshuwa ya 5 makazobuda mukipi ya ndakazobuda mukipi ndingati ndipo apa pasera apa pana nzira inokwira chienda kukipi zvakaitika ndozvekundoti kuno wakanga wakuziva kuti nyasi kwakanyangara ndikuti unenge wanga wakataura magana anga kuti hameno asara nasi nasi kuchashata ya tiribomo takazononzwa haikona dzakurira kumuturu unamagadikozi tikanza yakurira tikazonza kukalinga kunze uku haiwa saka waya yakanga yakafenjera yakandobatiwa nevanhu one time kundonzisoto vanhu vachibuda ende wanga uchidaidzeonzi budai todai takabuda ruzhinji rwese totiri kipi yese apo ndiyo nzira yedu iyi pasera apo iyo ndiyo nzira yedu iyo inoenda kweyo tichienda useri kunendiwa kwakunzi kwachoeso takasvika kuzara mugoto tese zara mugoto imo vakuda kuchena ndopakaparara navanhu vamwe wachiendawo kwawaenda aonewo paaona achitodini yakava kwache hapana akazogona kudzokera mukipi hazvina kuzoitama takanga taakumapako manje izvozvo taakumapako ende takakugara zvoshuwa kana amanheru unenge uchiita morari ndiwo waya omwana wayo ya ndikuti kana amanheru hapana aigona kusvika kubawo kana iwo magadhoziyo chaivo uko waikusvika bo vaitosvika waikusvikapa hawaisi kusvikapa hazvaita pakuti vakusvikayo saka chekudya maichiona kupi muchigara kumapako nguva iyoyo ndodoba kunyemba nguva iyo yanga yakaoma nguva yokuti masikati kwanga kusisina baba nguva iyoyo zuva richibuda zvakutotaura kuti hwausiku zvaitotaura panguva iyo isusu vanhu vechirume unozazoita mbira inozambira zuva zviyamudiwa isusu vanhu vechirume unenge urika uchitozambira paunotoona kuti apa hapaoneke papa apa unenge uchida kuteerera kuti ndinzwe kuri kubva helicopter ndinzwe kuri kuita bongo zvozvo asi wana nevakadzi vanenge vari mubako zvatikaita munomu dai riri bako zvatikaita munomu dai muri mubako aikona mudi hapana banobuda kuti
kusika linyure kuti pfi. Kana ranyura kuti pfi kwaedza. Kana mukadzi, kana murume, aiwa, ndio pataitsvaka chikafu manje. Kana wanga unopimbira wanga ikangiri kumba kwako, zvaido chisaba ndaibva uko. Usiku ndakananga pandiri kuziva mandakaisa chinhu zvandinosiva. Kunyanga dali mukadzi. Aiwa, hambotweba, ende anochandoona ba. Anotosvika akatora akadzova futi kuti usiku bako. Usiku noti masikati zvakaita izvo. Aiwa. Ende zvaifambira nguva inei kufamba. Hazvisingaiti. Uye mapakati achataigara. Baba. Asi tinotenda Mudzimu ngekuti hapana wakamudzimba achiti ndaona chakaipa. Kana ndazonzi zvakati aiwa. Aiwa. Taiti chakarara zvakaita apa dai baka apa. Noana nomhuri zvese. Kanga kwaedza unoona zimutsetse rakati kwa. Zvisira kuti nokaenda kupi. Mutsetse ichi. Kuchise asi waidoro nohanama. Tairamba tiri muchitimo. Kana wakazamba zuva zvandiri kutaura zviye. Unenge uchinzwa wakandonzwa kwati helicopter kapa. Watotanga iwewe kubva ipo pai. Kutaura kuti kwaipa. Ende shuwo unenge wautonzwa nguva dudu matinhira. Nguva iyoyo. Nguva ino usiku so. Ya usati kwaedzaba. Ya. Atamugara mapapa akuna zvekuti bayo. Zvakanyanyisa. Makazobuda musango mapako zvaita sei? Takazobuda musango. Tautindoti ndiwo vana vedu vakakana zvakadaro. Pakunzi aiwa. Zvinenge zvasununguka. Anenge achida kuda kuona. Makaenda kumutawa. Kwasiya kwasainiwa kunzi aiwa. Isisi aiwa bazvere bosi riye rapera. Asi takanga tisina chokwadi kuti ndodaira zvapera. Taindofungira kuti noziva kana zvakakuhwadzaka. Kuti zvipore zvinotora nguva. Taindofunga kuti pamwe ndozvichamuka. Ya, aiva achienda moti zvakati mweya indoramba kuti takazototenda totoona kuti shuwo ndozvatari naye. Ya, asi panguva iyoyo yakanga yakaoma. Kuoma zvikuru. Muriwo maita sei muchigara mapako? Muriwo. Chatoboya ichocho chawatoona ndikutaura zviye kuti kana wanga waenda kumba chatoona kuti watoti pamwe mazuva ndondoti charakadaro. Hauziva sauti muriwo. Handida kutaura. Sauti chaiyo iyo sauti muriwo. Katogona kutoita sadza racho. Taibika dhabhu rakabikiwa nguva yekumanheru zviye ratobikwa masikati rese hakuna bakuti ungabatidze moto nguva ino masikati kuti pwiti uchibika sadza. Haibuwe patime iyo. Raukabika iroro nguva yawakagona kubika iyo. Watobika dhabhu. Izvo muriwo zvamutotaura izvo. Yakanga iri mwongwa nekuti kana zvanga zvatodaro unototora sauti iyoyo. Sadza rinodyiwa rirakadaro. Rinodyiwa zvakanaka futi. Kuri wakabuda sadza chete zvitopera. Vana mai vachengeta sei? Vachengeta teiboma. Endewo panguva iyoyo hameno kuti chii. Hauzeba mwana kuti kuchema. Aiwaba. Apo zvaiditaba. Zvaitaba. Izisu vanhu vechirume zvandikutaura zvekuzambarira zviye izvi wakadzi nowana ruma pako pamwe unogona kutransfer kuda kuti rega ndiende ndiona nhengi pabako rakati yerika. Haunzwi mwana uchema bazviite mene. Kuti mwana aiwa. Zvaiditaba izvo.
panguwa iyo. Makazobva kumapako nemusango umu zvaita sei ende akati ibvai ndiani Akandachita kuti ibvai musango aiwaka ko handiti zvinana sabu zvatete kuti anodizvika izvi ehe zvinenge zvakudaidziwa nje pane vano mabranch chairman ka ehe wanenge wachiona nokuti vanomhanya pamberi vakali pamberi ndio waiona wachiziva kuti zvinhu zvanzi zvakati waiziva kuti kutaura zvanzi kwasununguka kwanzi zvakati ndomabudira makaita iwo ndimabudira ndikaita ko zvipfuwo kuzati vanhu vanga ine mombe pakanga kusisina changu ndi chipfuyo changu inini aiwa chipfuyo chaundoonapo chiti ndochako chete ndicho nguwa iyoyo ende waichiona nguwayo kuti uti ndochangu nguwayo ndakuziva kuti chipfuyo changu kunge kwakajika kudai manje usiku ungachiziva kuti chipfuyo changu haungachiziva ende ndiyo nguwa yakanga iri free yaigona kufamba pese pese kubva pano ndichienda kwandinoda ndichidzoka futi zvandinoda zvaita izvo saka madzoka kudzoka ndichienda kubako kwangu kuye ndainanga pabako pangu pana mhuri yangu kana pano chandaboya ndizvozvo mazuva ndinosvika imomo ndichitoona mudzimai muribe abuda pamwe kuenda koona kuti anga zvii zvingaboyei ehe tozondosanganyira papi asi wana vanogara kusara varipa bako imomo vanogona kusara vari mubako imomo madzoka kumasango nekumapako apa madzokera kumisha yenyu makasotangira papi tamumamisha tuchiti zvapera zvese izvi aiwaka takadzoka munhu onanga unenge unanga pamba pako anongo walipo unanga pamba pake ndi hapana zvikuita paka kana dai wanga una madzare ako ko madzare ako akutoperewo pamba paka hapana zvaungaite hapana zvaungazviiteka ungazvipana tichitarisa mararamiro amakaita sekuru kuno kuzumba panguva iyoyo pane here hondo yakarwiwa yamunoti imimi ndakapona neburi retsono ndipo panakadai ndakaparara ipapo iyo yandiri kutaura iwe nekuti ndakanga ndataura ngizvo ndakarohwa nzira ndiri kutaura iri kutorera kuti ihondo tabva izvozvo sikuteka zvombotobawa amangarihoe akaenda kwanhakiwa akamutopedza mazuva tiriko kwanhakiwa ndaivataira nemadzimai vedu akambotobatiwawo futi nemagadi vachichiri ukoko wakasvika vakambotopuwa mabhuraketi manyowani vachinyengerera vakatodii ndimimukirara musango kudii asi madzimai aya akagona kubuda futi kutora mabhuraketi aya nguva ya usiku wakabuda wakaenda nazvo wakasvikira pakanga kuno mabhesi atichati kutaura vanhu vachipururudza vachisvikira nazvo vakatakura mukuti zvatakatapuwa kuti regai kubuda muno garai muri muno. So imi pamakabatwa makabatirwa izvo ikanyaya yekuti mukucheketa makandanga ndimi wacho chaiye mukucheketa makandanga muno nharo dzisina musoro mukucheketa makandanga ende mukuti wakatyapa zvokudya makazodzoka zvaita sei makarohwa ikoko makabatwa sei kwamashamananga kuenda kwatikati kwamashamananga aiwa ko vanoda kumbokubata kuti unenge wachida kuti utaure chokwadika vanenge vanoda kuti utaure vanombokubata saka makabatwa ko vanonoka kukurowa ere vanonoka kukurowa vanombokurowa mukugama kuchitaura wazviona manje makazobuditswa aiwa ndakazobudisiwa kwapera nguva yakadeba zvakaita aiwa ndakapedza mwedzi unenge wakazotopera izviyena mapepa acho mama acho tinotori nawo asi mhosva yakanga iri kuti ndimuri kuchengeta makanda chaizvo
chaizvo taimo muno kuti zvapera zvese izvi paikambobuda kunzi kuno wakanga wachishanda nekudidizviye wakambobatiwa wachimbodizviye tinoda kuti ngawanyorese kuti wabude kutodii zvese takazviita izvi andototi mapepa acho mutine turi nawo hopo yakadaro timbonzi aiwa zvazaita ndozvekuti iwe kuti ubude chokwadi tsamba nyoresa kubva kuna sabhuku wako yoenda kuna kansila yobva izvozvo yoenda kuna headman kuna muchinda yobva izvozvo yozopedzisira kumutata kuna munengi zvese takazviita tina mapepa ari hopo chichinji heno pamwe zvamuchazowana kana kudii aiwa tikandogara hapana zvakandomira zvakadaro svikirawo nanasi kana mapepa acho tinawo ari ndori hopo tikandogarawo. Sekuru mataura muchiti mimi makanga muchigara musango zvekudya zvainetsa uye mune hondo yamunotaura kuti iyi ndo yandakaita sei yandakararama iyi. Chimwe chinhu chaitika panguva iyoyo vamwe vanhu vanga vasingatozivi kuti kana ndapona sei kana ndaita sei nekuti vanoti hondo yakanga iri yemudzimu. Sure hakusonyemba mbanganasa zvirangarira ndekuti wakandobuda kawara kanenge kokunzivira unomira zvakanaka panguva iyo yange isina kumira zvakanaka aiwa unokanganisikawo futi zvisina kunakawo futi panguva iyo. Vachitanga kusvika magandanga munomu chivanhu chavakasikoita ndechipi ende vakasvikira kunani? Hatidi mutengesi anotaura kuti kwauya magandanga ari kuti zvakati iwe neni tiri pabodzi yatiri kuita nyika yedu takanzwa kuti iwewe uchinziwa ati zvakati ziva kuti uenda kuti wani wako ega amanje handizvo zvatiri kudamba tese ngatiende paii pamorari taita kuti morari pamwe chete kana vanorwara wokunzi iwewe unenge wakuzoti uchiti zvaideitama watonyangana wakadaro. Asi ivo vasvika imimi sejinda ramambo vaimbosvikira here kana nguva iyoyo zvakanga zviriko kumba kwesvikiro kana kwemidzimu kwevanhu vaipoterwa? Aiwa zvazvikaita panguva iyoyo paiva nevakuru vakatoda kupfuurawo izvizvo panguva iyoyo zvaita bakuti rubva wanasa kupindirira kusvika pese ipapapo chakwa iwewe chaiva chekuteera zviri papi zviri kuitwa ipapo nokunzwa zviri kutaurwa nokudii zvese ya shoko rakazouya kwamuri rekuti hondo yapera takupinda muceasefire makazvikamuchira sei panguva iyo? Pana marambira wazviita asi pakutanga takanga tichifunga kuti handisi chokwadiba nekuti unoziva kana zvinhu zvakuhwadza wakanzonzwa zvapora here panotora kanguva kuti utendere kuti zvapora nekuti unenge uchitofunga kuti paipa pachamuka tikazvigamuchira kuti aiwa zvanaka kana zvanga zvadaro kubva pazvatatiri zvokurara mubako nomuri mubako aiwa ende ndopatakaona kuti makoma ayapa mawakiri atikaita dzimba dzedu dzinezvi ndozvakaita makoma muno mapako wokuti aiwa hautauri muno mapako masvinu samapako achiri kuera mai mapako iwayo ko iro riri gomu bako ringagopera nei mune makarichera kama kuita zvekwari kuno aiwa rakagadziwa kare rakadaro nekuti iwe kana wakasvikira rakagadziwa kare hapana machinjira wangariitema rakatogadziwa wakagara imomo hauna chawakaona hauna chakombonzwa kuti tinozvitenda nekuti shuwa takachengetwa ngadai pakanga pakaipa ruzhinji dai wakapararira futi kumapako asi hakuna
kunamba. So sekuru tichitarisa nhoroondo yamuri kutipa ine chekuita nehondo yechimurenga pamwe nemidzimu ko seiko iye zvinezvi vanhu tisisakoshese midzimu sezvaitwa panguva yehondo yechimurenga? Zvino zvazvikaita chokwadi muri kubvunza pakanaka. Hauna chaungapakanyoreba kana dai wakagona kuda kuzvifunga iwewe uri wega. Hapana chaungagona kupakanyora apa ipapo. Ndikuti ruzhinji unenge uri kwahuri. Iya, mabvunza zvakanaka. Hamuzivi here kuti pari zvino mazuva ano vana vakabika sadza rorukweza, munoziva? Munoziva? Ndoziva. Vanoriramba. Sei? Vanotoriramba kuti iri aramba. Ubivero mungari here vanobva vafunga kuti mabika samende. Zvino ungasvike ipapo chaizvo bereke ipapo. Asi kana takenda pamudzimu mataura, panozva mataura, izvozvo zvine uremu. Izvozvo sadza rorukweza ramutaura. Neyo munga yamutotaura zvine uremu. Wakanyanya wakadzama haikona mbichanamba. Handitiva? Ndio muonera ndozviita sumazuva yanaya. Handiti inoti maheu, hati kuti maheu. Aiwa. Haripo maheu chaiwo anodipa oziyo asingaiswe shuga kana chii zvacho. Anonzi maheu. Kwete ari kuti maheu. Aiwa. Zviripo izvozvo. Nekuti kuyabikiwa hapa. Unofunga kuti asi maisa shuga here. Asi pasiraba izvozvo. Saka pacho vanhu tiri kurasika pamwe manje. Pari zvino zvino ndoti pachiziro chiripo yemai manjani. Pana angagone kubika anonzi mabumbe munyaziva. Pana angagone kuyabika here iwayo. Amene wamuri ubvunzira kuti kuonawo kwenyu pana angayagone kuyabika mabumbe. Pane nyaya. Right. Pana unonzi Ruteno, Onyemba. Pana angazvigone. Chivanhuka chese icho. Chivanhuka icho. Saka pasisina zvinotoripo ndizvozvo chaizvo. Asi toziva kuti izvozvo zviripo. Ndizvo zvinofambirana nomudzimu izvozvo. Mashoko enyu sekuru ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe pazuva ranhasi, makatarisa basa nemararamiro amakaita muhondo yechimurenga ndeyekuti chini? Pandiri ndinozvitenda. Ndinotenda vana veZimbabwe. Zveshu hazvinei kuti takavapa sadza nekudii zvese, chinangwa chavo chavakanga vari. Ndochaita kuti nyasi ndiri pano kudai so. Ndinozvitenda. Apo ndinozvitenda kairi kazhinji ipapo. Hazvinei nokuti inini dai ndakasarudzwa kuti ndizoboya icho chinhu pamberi kudii. Chandakaboya wana iwawo. Waripo wakaita izvozvo. Ndio wandinotenda zvakazvika. Neyo wakadzama wakapira izvozvo. Ndinovatenda. Pane zvinhu zvakanyanyisa. Saka ndiripo hazvinei nokuti ndichaperera papi, ndichasvirawo papi. Kana kuti dai ndakaboya chakazoti chichiti aiwa. Handinini izvozvo. Zvino zvakuziva naiye wodenga. Akachengeta kusvikira nhasi. Dai bumbura ndikutaura iyi. Dai paripo ndakatobva ndatedzama. Asi akandibudisa kusvika nditaure zvandiita nhasi. Tinotenda. Ndinozvitenda. Kuno vana vakadzama. Novana varipo pari zvino. Handinozvitenda. Panguva iyoyo hamunambofungawo here kuti reka ndibude ndinobatawo gidhi ndidzoke ndirwe? Ya, ipapo mataura zvakanaka. Wana wangu wakanga wachiri pazera rakati wangadai wana waka pakatobudiwa. Wanga wachiri pazero rakanga richikuti ya. Asi nokudando unoziva zvinoita usuro. Kana wangasvika pastandard iyeyo manje ndakafanike mandiri ndikandada kuzvipira.
asi zvakandilambidza kuti zvidi kwaneba amene wakuti zvinondouya kuti zvidi kwaneba ndo zvakazosvikira kuti zvichi uchidali zvikusvikira kuti ndisiri kuti zvandiri kutaura machiso. Saka mune here munzvimbo inoyi magamba akapararira muhondo yechimurenga akavigwa musango imi? Zvakanyanya baba. Tinavo wana wakapararira musango. Wedu muraini wana mkoma wangu inini wakoma wangu wana achaizvo wakapararira chaizvo. Mumwe wacho akazotopararira zvakutonzi hondo yapera. Yakutonzi hondo yapera. Unonzi mwana wesina zvakanezvale hapana zvamazviti ndinodambira. Handiti aiwa ndinotenda sekuru nekugara nemi pasi. Maane makore mangani? Ndoita kukunyepa bashamba iwe ndiyo ningotozviona vega ndakaita kukunyepera. Hateka muchobudisa chitupa chaicho ichi ndiyo wakuona nokuziva iweyo. Ndise tikumboona here nika ndipe furenga aone kuti 28 ya 1928 ya kuti ndakukupa ini rume ushamani ya mwezi wechi 6 reka tione kuti pano makore mangani iwe ndi 98 makore makumi mapfumbamwe nemasere ekuberekwa. Haiwa mimi mangu ndizvo ini andisagona kuzviningirama mimi saka ndakupa ndizvo ndati ndakaita zvekutaura nomuromo aiwa wakuda ari kuiningirika novanopa zvirilaiti makakomberwa nevana vangani? Inini ndanga hwari handiaurora vakati vairiba ndaurora mukadzi hwari asi vana vandakaita 11. Nemudzimai 1? Mudzimai 1. Vakomana vangani? Vakomana 5 vakusikana 6. But havanangu vakararama veseba mazuva havanangu vakararama vese pari zvino ndinovakomana vasara 2 vamwe vaenda pasi vasikana ndasara na 5 vamwe vakaenda pasi pari zvino. Nevazukuru venyu zvenyu munavo? Haiwa kozviita sei? Hamba hamutozivi kuti vangani? Vevazukuru? Zvenoi. Aiwa. Handitika. Aiwa tinotenda sekuru. Chokwadi. Nekugara tichikurukura pazuva ranhasi. Ndizvo chokwadi. Handitika. Aiwa ndinotenda. Chokwadi. Mavanzwa sekuru vachitaurawo nhoroondo yavo tiri kuno kuZumba vativo aiwa apa ndo pandakafamba napo izvi ndo zvandakaona sekunzwa kwamaita vakanga vari mupurisa wamambo uye zvakare pakauya magandanga wasabhuku handitika mupurisa wasabhuku pakauya magandanga ndo vekushedzera kuti aiwa handei tinosangana mugomo vataurawo kuti aiwa chivanhu nehondo yechimurenga zvakanga zviri zvimwe chete asi nekufamba kwenguva mhuri yeZimbabwe pane pairi kurasika. On behalf of our camera person Elizabeth and producer of this program Frank Wesere, this is the program Forgotten Veterans. Keep watching, keep sharing, keep talking about it. Kana mchidawo kupinda pachirongwa chino tibatei panhamba dziri kubuda tinoronga toya ikoko. From Uzumba, this is Robert Tafumani. For now, it's bye-bye.
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiwa taimhanya takabatesa Zimbabwe taigara mumakomo panguva yehondo aiwa taimhanya takabatesa Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiwa taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.